Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Ndaisa zvanza zvangu vana magumbo makadi vana mukanya aiwa ndaisa zvanza nungu maposa dziva aiwa ndaisa zvanza zvangu vana chera aiwa ndimi vandapedzesera vana mhofu aiwa ndaisa zvanza zvangu vana baba. Nhasika rimwe zuva ndangoda kuti ndikupei dzimwe dzenhau gore rakupera. Vazhinji vaitibvunza kuti nhau yaTencent yapapi. Vamwe vari kutibvunza kuti ko kwaRusape kwamakaenda kuya kwengozi kwamainge makuda kupwanyirwa mota kuya zvakamira sei. Ndo nhau dzandati ndingouya ndingokupai muchidimu muzivo kuti zvakamira sei. Regai titange nhau yaTencent ndo yandichapedzisira kukupai. Regai ndimbotanga nenhau yengozi dzese idzi ndedzekwaRusape. Nhau yengozi iya regai ndimbokupai mufananidzo mukwanise kunge muchiyeuka kuti inhau ipi yatiri kutaura pamusoro pezvayo. Ndauya Manuero, ndauya Manuero. Hama dzangu ndadzoka. Mambo chiduku. Sigara pasi mzukuru. Ndauya Manuero. Ndauya Manuero. Ndogara sendogara. Gara roho vatambarira mambo. Pamberi pana mambo. Ndakubira kuti kungotiponzere nanje tikwanise kukubatsira. Ndizvo. Ndikuti washungurudzika maningi. Ndikufara. Ndinobata muromo mbijana naira. Ndofunga mayeuka zvikurusa. Nhau yemhepo yawindi akapondwa vachishanda kumabhazi. Panhau iyoyo kachandingade kukuzivisai mhuri yeZimbabwe ndechekuti 1 ambuya avo vaigara vachingonwa mvura pese pese avo. Ambuya ivavo mushure mekunge vagadzirwa vabatsirwa nasekuru Dziva, ambuya ivavo vakutobatsira yan'anga. Regai nditi yan'anga kana kuti rasvikiro riri kutobatsira vanhu vari kutoenda kumba kwavo vachinobatsirwa. Ndo chekutanga chandingade kutaura pamusoro paambuya ivavo. Chepirika mukomana uyo bishop ndofunga munomutondera aitaura kuti taura uda kunditi chiiwewe akagozotishauda zvakare taakubuda. Mukatondera ngozi yakataura kuti iwewe ndiwatiri kutanga naye. Naizvozvo chandingade kukuzisa ndikuti pari zvino iye akupenga. Hatina hedu kukwanisa kunge tichitora mifananidzo yacho yandakatumirwa haina kubuda zvakanaka. Asi chandingangoda kukuudzai ndechekuti njere dzake hadzichatora zvakanaka, zvichireva kuti nhau iyi irikuda kuti inge ichigadziswa. Nhau yengozi iyoyo vanofanirwa kunge vachiripa. Takakupai zvakare nhau yababa vainzi vakanobata kune kwavakanotora mushonga. Kana ndisingakanganise paya paitaurwa kunzi vakaenda kuChipinge kwasekuru Ndunge, ndokwavakanotora mishonga. Ivavo baba ivavo kana muchitondera zvakare mwana wavo ari kumhiri ari kuchando akatitumira meseji yekuti mimi mukwane ndoda kukusungisai, ndoda kukuendesai kumalawyers. Iyeye zvakare akanzi uchadzoka wamubhokisi. Aiwa pari zvino hatina information kuna iye. Asi ivo baba vacho vainzi mimi ndimakanotora zvinhu. Vachinzi vari kugara muno muHarare ndo vakasimudza mhepo yekuti ngatisuwei Drumas Media. Vakazoenda kumusha kwavo vakanopaza dzimba vakanzi vakatengesa zvakare stendi vachiipa mumwe munhu hapachagarike. Nhau yengozi inoda kugadziriswa. Naizvozvo
mhepo yengozi yakamutswa iri kuita basa rayo. Handingafare kunzwa ivava vekunze kwenyika vachizonzi vafa sekutaurwa kwazvakaitwa nemhepo paya. Dai vari vamwe ka pari zvino vabatana semhuri vataura kuti hazvochokwadi dambudziko rengozi riri mumhuri yedu, ngatirigadzirisei. Vobatana ka vachiri vapenyu vese vasati vapinda mudzitsaona dzakasiyana-siyana. Hezvo yaakupenga zvinotinakidza here kuona munhu achipenga. Ibad news. Toda kuti nemunhu ange ari muutano hwake. Asiwo kamhuri inenge ichitambura, batsiranai pamwe chete sedzinza ka mukwanise kuunza umwe unoratidza kubatana kwenyu mokunda dambudziko. Hamusirimi munenge makapara ngozi idzodzo dzinenge makaparirwa. Naizvozvo batsiranai, batai pamwe chete semhuri mogadzisa dambudziko. Sori hauna chaunoruza kubva kuna sori, asi sori inodzora zvakawanda. Ndo nhau yedu yekutanga. Panhau yedu yechipiri, ndichiri ipapo panhau yekutanga yakabatsirwa nasekuru Dziva. Takaona muzvivhitivhiti imomo munoona intaneti yakanaka yakaipa, YouTube dzedu idzi dzakanaka dzakaipa. Zvinoenda nekuti munhu ari kudzishandisa sei, ari kubva nekudivi ripi achienda nekudivi ripi. Takaona zvakare ivo sekuru Dziva vakabatsira ipapapa. Takaona zvakutaurwa masaisai kunzi nditsika mutanda vanonobata zvinhu vaine Drumas Media. Ndofunga mavidheos edu ese atakakupai hapana pamakamboona sekuru Dziva vachibata zvinhu, asi vanosvika mumhuri voti dambudziko renyu vaita matare avo vanoshedza mhepo yepamusha ndiyo yotsanangura zviri kuitika mumhuri mavo, ivo vakazvigarira. Naizvozvo pana hanzi madzibabani zita racho ratotiza, vakange votaura zvisiri izvo kunzi neshamba itovatsika mutanda. Kana manchindaivatsika mutanda aiwa kasando dzangu zvichirova kuti ndinooneswawo gore randichaona aiwa muchandiona inini. Kana ndoita matare munotondiona pakamera pachivhitivhiti chaivo ndichikanda matare ko ndinenge ndichatyei ndichizvigona chikuruka kubatsira veruzhinji. Asi chandingadi kukuudzai pamusoro pamadzibaba ivavo, ivo madzibaba vakataura ava ndivazivi, asi zvakaitika kupfunya nguo, nhau dzekupfunya makadziona. Pana madzibaba vaivepo. Nhasi handisuda hangu kuunza mifananidzo, handisuda kukupai mifananidzo, asi pana madzibaba vaive vakapfeka magirazi vaivepo. Madzibaba ava vakabatwa zvakare nasekuru Dziva kuti vane urombwa huri pavariwo zvakare. Hatina hedu kuzviburitsa sezvo variwo kavanga vauya kuzotitora, asi mukubatwa kwavo mudzinza ravo vakazopedzesera voita 10 against sekuru Dziva. Mhosva yasekuru Dziva madzibaba vakaenda nokuti padzinza pavo vakachienda kuna sekuru Dziva kuti imi sekuru Dziva, kana mukachaja mombe 2 1 ndeyangu, kana mukachaja 3 1 ndeyangu, saka imimi chajai mombe dzakawanda. Sekuru vakati aiwa hatishande tichidaro, iwo ufanira kunge uchibatsira nedzinza rako kubvisa urombwa huri mamuri. Naizvozvo zvakamutsamwisa akabva azoenda kuna madzibaba avo vakange votaurawo zvavakange vachitaura. Aiwa hatikushorei, asi zvinoitika, hatitsvage patinoita basa, hatitsvage rudo, hatitsvage ukama, tinoda kutsvaga kugadzirisa dambudziko rinenge riripo. Saka kana takaita rafo your feathers madzibaba aiwa, isu tinokumbira regero zvehondo hatizvikwanise. Ngatichiendai panyaya yedu yepiri yaTencent. Regai mbokupai mufananidzo zvishoma-shoma waTencent kune avo vanga vakukanganwa nezvaTencent. Kuti todaenda unga wamwe bvaramba 3, wamwe 4 bvawabvuma, bvawabuditswa, bvawazodzokera wamwe 3. Indaoda uya kutambisira nguva yangu panapa. Nitora zvoti wandirova neshama. Sandone mwana. Saka chawawinga chi? Handika hama dzangu. Handi ana undirova. Saka wawingei. Usade undiona kunge ndiri mwana mudiki. Ndizvo ndiri kukumbira kuti kukurova ndakakurova. Saka wakagara mujeri wewe. Handida kugara mujeri. Saka wataura kuti kudi. Ndataura kuti ndakasara ndirimo ndakavharwa muchitokisi ayo handina kunga ndatongwa.
Iwe. Bvunza ganda anokuudza. Anditauriri zvauda kunditaurira chitsotsi chauda kundiitira ichi. Chese chauda kundiitira iwe wakandura yawanza. Fuck off man. Unopabva ipapo uchimhanya izvezvi. Saka utiwe kumusha kwenyu chicha maona. Chaita kuti uye pana. Ndoda kutaura zina nebasa rezimani. Waone chicha netsa kumusha kwenyu chaita kuti uye pana. Kana pasina dzokera ino. Boss sandini 10 cent pamwe munhu wakauraya. Waone. Saka chauda kuwanda ichi. Taura chokwadi kuti zvizvi kunetsa. Nezuva wakati chimba mako wakara. Sada kuda kuona unge ndakapusa. Remember kuti utaura nemunhu akafa. Zvamakaita zvezvo zvakapera. Ende nhasi usafunge kuti kukumbira kwawaita ndichakunzwisisa. Tori nehasha. Nezuva wakati chiwo akaramba mako. Ndoda kutaura zina nebasa rese. Saka urota hapana zvokunetsa. Saka wauirei kana pasina zvokunetsa. Kuda kunzi munadzo mombe. Ukuya kana pasina chokunetsa. Kuunganidza vanhu uda kunyepa. Kuti shamo. Ende ndoda kukubvunza. Mombe handi wakati ndakaba. Ndozva ndakupindura ini 10 cent. Ndakupindura mombe ndakaba. Hungu. Mombe dzacho dziri kupi? Ini mombe dzako handakudziona. Saka iwe Ndiregererewo. Iwe. Usada uda unyepa. Zanda uda uchikuita handisi uda kudzigashira mombe dzako. Uda kuti unotsvaga vanhu vandakabira mombe. Muzouya nawo pana totangira ipapo. Wanzwa? Wozvati ndakaba. Mawaona mukoma Tencent nemasimba avo. Munotondera mukoma Tencent vakabhadharwa mombe dziya dzese dzakabviswa munodzitondera. Asiwo kune imwe mbavha yakachienda ikanoba pamombe idzodzo dzakabhadharwa Tencent. Akanoba mombe 2 vakadziuraya. Isi tinonzwa kuti Tencent yaive mbavha. Imwe mbavha yakuya ichiba mombe dzemhepo. Hamunoti kuzvitemba here? Kana kuzvitemba aiwa tichaona nekuti Tencent atoziva izvozvo. Haagare pasi otarisa zvinhu zvakadaro zvichiitika. Naizvozvo tichazokupai update tikuudzei kuti Tencent angotarisa here, angoti zvipfuwo zviende here, kana kuti ane zvaachaita. Asi mombe dzaTencent dzakabiwa, mombe dzinokwana kuita 2. Hatina hedu kusvika kumhuriyo, asi takafonerwa nevanhu vakawanda vachitizisa kuti mombe dzemhepo dzabiwa kuno. Naizvozvo tiri kutarisira mukoma Tencent kunge vachitora masimba avo zvakare kugadzirisa mbavha idzodzo. Handizivi kuti zvinopedzerana nekuti mbavha nembavha zvichagadzirisana. Ndonauya tangoda kuti tiuyezokupaika mhuri yeZimbabwe. Nhasi erari wezuva endoneshamba ndozita rangu. Ngatisakanei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Lisani. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.